Takaita musangano change July. Sirima dadaizwa padare rekuti tiri makurota asaba. Saka nawo kuti nharaunda yasogarisika zvakanaka. Muchaireti vazobudawo mutomanya kuenda kusangana. Saka aiwa mochina ngapana jekesa vanhu kuti nharaunda vari panharaunda ipapo mashutsipa. Ichi nechi achiteni. Kandi vazotaura nezvekuona. Ndaita zuri nganga. Zvari kuita nemaprofiti mbiya dzekutoiswa nemuroti nemajira nemiti yedu minda zazara mapanga roberwa munondo. Saka tachibana dzidziso midare meeting tapedza meeting yakapera kabhari pa20 kwetakatorwa soko raakutobuda kunomwe. Aiwa pameeting pamakaita paya mwakanga angari murume wacho meeting yake. Mai ndio wakazomba wabvunza zvakazobvunza kuti mambotaura nyaya yekuti mambiya nini ndiani. Saka murume wakataura kuti ndiri kubhadara. Zvataurika kudaro mai ndipo wazvakabvata kuti murume wacho kuda kuvhara muromo wake. Kutaura mumbai kutaura mushando wake. Urombwa ndo akuvhara urombwa wake nekuti mbiya dzadini dzikana dziri mbiya dziri muti. Uye mumasuro kundi ndakatomurota ndikamubapira munamato. Saka mukaona kuti dzakati imba dzakatsvamuswa muna November 2019 December nekupremier kuenda yakatsvamusina mvura ina kandi yakupinda ikao vana sabhukwana umuoni mapurisa ikukoma Saturday, Sunday, tikaenda kuchechi, tikadzoka kuchechi tikapfuura kuenda kwaDC, kumba kwaDC. Tikasiya mudzimai komanda vari kuda kupinza pamba. Ndichidzoka kumunda kwakomana vashamba nemuntu. Monday ndo kwakanaya mvura. Premier kwacho nekuti mvura yakanaya musoro. Ndoti tiri uku vakomana vanogeza mutaka ubva umumira kuita basa. Vapa kunaka. Ndazofuna mudzimai kumba kuti ndichakwanisa kudini. Uya kumba dzoka kwaDC. Mvura inaya kunoku vakomana vanonoka kupedza. Votodaro kunokudini kumba kwarwa kuteje nemheni. Ivo ndakazofunda munina uri kulenzo kuti ndamwari uri pati iyo akazomhanya kumba kuchori kuzoona kusvika kwekuti ndozosvika makasi 10 kumba sikandiona ndio mamera akazodini imba yakandorohwa indorohwa mumabhedrooms kumbengo ndobvurwa nekutema yese ndikandira right half yeuku yakandorohwa yakapinda nepasi igaenda kubatidza ichipisa zvese zvakatodini ikazopwanya mumba tonokudzima mutoka. Saka zvadaro ndiko ndozozwa kuzi mai Nenzi nyakudya ndiye akataura kuti ndini ndakamwakira munamato ndamurota imba dzake saka zvakaoma ndotoziva nekwakarivi kwakaoma ndio inaandaa mundani Nenzi Yes, nyaya iri kutaurwa ndinoti kwete handisiyi nezvazvo handina kumboita sekudaro kutaurwa nekuti inini ndakazotongokanikwa kuonawo yaSamoni yakubvawo yakuya nemapurisa asabhuku vakati amai tauya kuzokusungai ukati amanisunga nemhosva yei makore ese andagara muno mhosva ndainyanyokana ndei kwazi mushandi wenyu wamakaparadzana naye musi wa17 akazoponera mama achitaura kuti bhosi wangu ndiye akataura kuti ndine ndakapisa upenyu. Bhosi wangu ndiye akataura kuti mune urongwa muda kuvharidzira kurongwa kwenyu. Ndinowo asi ndisina nguva yekushanda. Pamba pangu handisileiko ndoswera ndiri mari icho
chiuya zvangu kumba kwangu zuva rawira uye ndakazora kutaura nemwana endei uye mwana wayo handinata ndakamutadzira mwedzi wake wapera 4 days off achienda akataura washanda ari pani Nyanga yakamira inini mai wakakumagwadzi muzvitenga ndasiya ndavasvitsa soko remeeting yakanga yataura ini ndakataurwawo ndakambosvitswawo soko remeeting mandavasvitsira panhiripa wakasvika then ndakabva ndaenda kuvatsombondotenga murombo ndadzoka ndakadzoka ndichibva ndakangoona kusvika kunyora kaumwe wakadzima nditangoenda basa rangu Facebook ndobva ndazovabvunza ndikati pamburi sei kumeeting ukazvinini ndazosiya baba vari kumeeting nokuti zvazviuda kumeeting zvadini zvazviundibhoa pabuda papautauro zvepolitics wabva mupolitics samukupu asimudza muromo wekuti kune wanga kuprofita mumashopu makari mumarodhi azara mota dzakachanganaka dzakupera usiku ari kutya nekuti akadini akaromba ndosaka imba yake yakatsva imwe yacho yekwadc ikatsva hapana chandisingaziva kumba kwamukupe mwana wake mai mulambo anonditaurira zvese then ndakanamatira mwana wake angaine wana wairi baba akanga asina urombo akawana murume jaha asina kuva saka ini pandakazoburitsa nyaya idzi dzese inini wakangwanditi ndakafuma chiti nachati basa $60 enyemuve haisubhalansa ndaona kwangu kunechi ndaonawo kune mari nane mukadzi ndaingoshandira nemusikana ndobva wakanditi kwazi uchazviona ini handina musikana anobva pana pasi nondipa notisi yekuti ndakuda kuti ndope ndakavati ini ndakufumura zvemanga zvemaindiri mai ndobva watowaita kutaura Memulambozi, iwo aitara kuti kwazi mwana wachamukupe memulambozi nenzira yekutaura. Ndiwaenda kumusangano ndatoziva kuti munipo kuti nyaya ndiye akatoraga masuku achiendesa uku Kazi ndiye anontaurira zvese neurombo hwababa wase but kuti mukuru zvakadai mwana uyu ngenyaya yekuti munhu akaromba ere kana akuru ende yamapostori kana mwana ndiri mukuru kuti baba vakaromba ere kana akuru because there's no way yatikwanisa kuiprova kuti zveshuwa zvokutaura ichokwadi kana nemanyefu ende hatina proof yekuti zveshuwa mhere yakarova ikoko imhere yamadzimai because haina kulebhurwa kuti inde yamadzimai ndozvanotorama so it becomes very difficult tizokuti ndiyo here yakarova kana kuti Patiri kupikisa pandaurira kunoku ngepekuti iyo meeting yaitwa zvekutsvaka dzimba dzakasutwa kare kare pane 2 years izi down the line or 3 pazobuda nyaya yekuti yazobuda ngekuti ndataura kuti machira nemakumng'ani nezvimambiyezvo vochizobuda nhasi sokori 2025 kuti ndiye wakaromba ndakapisa dzimba dzake ndio pandaurira kuno kuti mai ava wapinda mumusha mangu mamukupe kuzoti wakaromba ndinokupangidzwa wakanga ndakaromba ndosaka ndati imini namai avo chifambai mese mufunge ndochokwadi chibuku because tiri tiri munomuka tinozvipuruvha sei kuti zvatoaanyimbo watichoa ndinozvioneka hatizvioni it's here word against your word and it's your word against your word kuti nditi wakaromba irewo taona ndikati wakaromba here uyakati home itozvipuruvha sei saka anditi ngezvako tupruvhiyo kuti zvishwa ndozvi ndakaromba namai tokupai munhu kuenda naye kwakuda kwedu tokupai purisa kuti moneka kuti makaromba then kana bazi hamuna kuromba then taane zvekutaura namai ngatotibetsera mangwana chaiye inini nhaurwa ikutaurwa ndikuramba ndichiiramba handina kutaura mashoko iva nekuti ndanenguva ndine vasikana handikwanisi kutaura mashoko akadai nemwana
uye zvekuti uchazviona ndakaonekana naye zvakanaka, ndikamupa mari yake zvakanaka. Mwana wangu, mari yako iyi. Mwana uyu regai nditenderei nditaure zvidimbu zvidiki. Mwana uyu chakaita kuti asuduruke mumaoko angu kuti azotanga kugadzira nyaya dzesidzi. Mwana uyu regai nditaure ndichiti ane dambudziko rainaro diki, handisi kuprofita, remuromo wake. Izvozvi ndine nhangurwa dzeuroyi hwanambuya wake hwasikatofambi, mai vake vairarwa nehanzvadzi yake. Inini ndiri kunzi ndakadya mwana wemwana wangu akafa 6 years ago. Ndiye akataura nemuromo wake akati kubhuroka kwaita zvishwa ndakabhuroka zvikanzi wanga ine makitsi awaichengeta, ende kitsi wangu iye ndaimuchengeta kumachaina uko, ndakamupiwa newarungu wangu andaishandira. Kitsi iye akaziva kuti sei wafa. Musi wataura nyaya dzake mwana uyu ndo musi wandamupa mari yake. Ndakabuda panze ndikapinda mubedroom ndikati Mwari ndibatsire, mwana ndegara naye zvakanaka, handitoda kumupindura zvakawanda. Chandakuita ndechekuti mwana wangu akaitapo, ini ndingawengana nemukwasha wangu, ini ndingawengana newamwe wese ukama. Saka pakazoti iye aenda after 5 days ndopa wakazofonera mukwasha wangu aibva achimutaurira nyaya dzesidzi. Ndikazosvika pakutaura nababa ndikati baba, ndandichitarisira kuti paukama hwedu mukwasha wangu uchauya. Ambuya ndanzwa kuti zvakati todana mwana uyu. Ndo mashoko akandiudza kana nhasi ndine vanhu vandakataurira musi wacho. Ndikaudza ndikati mukwasha mwana wedu ane 6 years asi zvese anozviziva. Nakitsi waasikaziva zvese anazvo. Ndati ndizvitaura ndasikadi kuzvitaura ba. Asi sekuti ndandiri munhu akazvininipisa ndaimubata zvakanaka mwana uyu. Zvekuti $60 yari kutaura manyepo ndinopika naJehovha Mwari wandinonamata. Manyepo mwana uyu. Kwese kwatoda kuenda ngatiende. Kana zvenheni izvo ngatienda asari. Ndinopika naJehovha mupenyu wandinonamata kudai. Baba wandaigara nawo zvakanaka mupremium. 15 years it's not a joke. Nhasi unondotumira nhengo. Nhasi unondotaura urongwa hwake. Vakatombondichengetawo saambuya wake ndikatomboshanda mumunda make. Ndakarega ngei kuita maminana iyoyo. Ini ndoti ndoswera izvozvi zvichemberere 49 years. Ndiri kuchera nepiki kudai kumarabhu kudai. Ndoswera ndakunotora urongwa hwekutora mheni yekukomborerwa naShe mwana wangu. Mashoko akandirwadza. Ndikati iwe wakuziya kufa kwemuzukuru wangu ane 6 years ari pasi apa. Makitsi andaichengeta pomba panapa andakapiwa kumachaina kwandaishanda. Pakatorowa mheni mukwasha akatouya akandiudzawo akati mbuya zvatatafa tese natete wenyuko. Ndikati andina chandinoziva vanhu ndomuka usiku hwemangwanani ndichienda kumachaina ende ndandakakanganwa nezvazvo. Mwana wacho anoziva history yese yemupremium. Waigara nehanzvadzi yake, aigara nehanzvadzi yake nemachengetero andaendi kuita nerudo. Ndakasvika pakunotenga Zambia. Mwana wangu Zambia iyi zvendiri kukupa Zambia iyi. Inini washandi wese ndakaenda kuworkshop yemushandi nemushandiri. Ndakanzi mushandi mubatise mwana wako. Saka Zambia ndikonosoresa hembe kana mwana ndikupurira washandi wangu wese notengera hembe. Ndotengera chandazwa kuda. Ndakumurongedzera mari yake musi wa16 manheru. Ndaida kuti adzokere kubasa. Akantaura muromo kuti mama Zambia ramakanditengera hanzi makandipikira mhiko. Ndikati mhiko yendinoda kupikira ndeiko? Usashora kaupostori wangu. Mhiko yendinoda kupikira paZambia iro ngerei? Akataura muromo kuti mama yekuzi ndigare pano. Saka pandakaona mashoko ari kuwanda. Izvozvi nemwana wangu hatisi kuwirirana. Akasvika pakunoudza futi mwana wangu kuti mai wako akakuisira mhiko yekuti kicheni yako isapfumbire dai. Asi izvi mwana wangu tone business repamusoro. Ndikati iye mhiko yandaizoisira mwana wangu iye mukwasha wangu kutoendera mberi nemhuri yake. Saka takadhuwaniswa musoro tese, mukwasha nemukwasha wakaroora dangwe rangu naiye mwana wangu. Zvekumba kwawo zvakawandisa. Maero daiko kuti nhasi hama dzawo dziri muno kana hanzvadzi yacho isimuka ichitaura kuti chokwadi takambura naye mwana wangu asi ndandichimuumbiridza pachiKristu. Mwana wangu gara ndikuchengete zvakanaka. There's no way atakafaa kuyo. Wakati wanga pala atakafaa. Saka hivi ndi mkuru bichi. Ende makustura ya muda kana shangaza muda. Deni muzuzu kwa maoni. Ndika maone kwa mchini. Uyafike kuchacha. So ini yeye kuti icheki. Wekwa mkupe mwana mungu.
wakazwa sokwererere kuziboma wakadhova tensheni kwaari kwese kudozwa kuti zvakamira sei. Saka ini ndiri kukumbira mambo mupurisa wenyu kana achizonobhadharwa kuenda nei kukwatira kofamba chini aiprepared kuenda kofamba ndida ucheneswa panhau yekuti wakaroma iro wedhirere nezuru pandatoziva wanobatsira kuti dzakatsva sei. Kana zvitendewa mangwana chaiwa nedzana totobva tatoenda simbi inorohwa ichapisa ngokuti Kamu isi sungai, tidak macam. zvinokorereka